Executive Chairperson Justice Chigumba voonekwa aiwa vari kuward 11 aiwa kuhutu East constituency kuri kuzivikanwa kuti nhasi kuchanga kune maby-elections achanga ariko. Vanhu vabva vatongoti zvitori nani tikasatonovhota zvedu, ndakuti kana kuchionekwa vana Chigumba vasvikako kutozivikanwa kuti aiwa ZANU-PF yatopedza masports, yatongova gobhora iyi. Noda kuti vakuru vanozivikanwa kuti aiwa ndivo nyanzvi dzinozivikanwa kuti dzaimboenda kune dzimwe nyika dzakaita sana Namibia nedzimwe nyika aiwa dzakaita sana Mozambique machinobetseredza musarudzo. After that kwaionekwa kwaisara kune chaos munyika imomo munenge mavhizitwa nana Chigumba. Asati miramba asvika mudadikwa panguva ino kuti subscribe like utaondobelekwa timina muZEC Zimbabwe Electoral Commission endo yave example mapictures samuri kuona kudanyira chiti ZEC Chairperson Justice PM Chigumba at the Ward 11 Collection Center in Kutu East constituency. The commission is ready for the today by elections. Ndo mashuka anokudanyirwa panapo pose mapictures awa. Ndo mashuka ari kushuka vanhu avauya akapererwa nawo vachiti aiwa mukaona kwafambwa netsoka dzana Chigumba aiwa moziva kuti ZANU-PF yatopedza masports. There is nothing to worry about in terms of the ruling party ZANU-PF inenge yakutoziva kuti aiwa apa tatova successful. Mashuka ari kubuda panguva ino patona kuti nhau aiwa yeelection rigging munyika yeZimbabwe inhau ichiri kuaffecta vagari venyika yeZimbabwe zvakanyanyisa, zvinoita kuti vamwe vanhu varege kuparticipata mumapolls. Ndotoda kuchiziva kuti there is no need and hazvisi kutibetsera chinhu kuti tiweste nguva yedu tichinovhota. Noda kuti kunoonekwa kunzi hapana kana any significant change inoonekwa kana impact inoonekwa. Noda kuti there are some individuals vari kuonekwa kunzi vari kuita aiwa system isina kunaka yekunopitidzira sarudzo dzevanhu. Ngotidzai mafungiro enyu kuti kune pamusoro pechiitiko ichi. Ndako mesection yedu mafungiro enyu, subscribe like totomba bell icon.